ziri kuita kudiana, ziri kuita kunyanguta na 2 minutes to 10 ndo pafika nthawe pale manji. Yes, sekutaura kwandaita kuti baba Isabel Boshongora Washington Marimira ari kumukumbura ikoko ndo kwari kudzifambira nokudaka kwe network yedu rega ikati ngoti angotsudzura angoti turu network isati yanetsa mangwanani papa Isabel fafaidza itsudzura itinzwe. Icho kwa dimu ya Zimbabwe zandaka pakata nedzandakabata muzukuru wake sekuru wakudimba mndoma kanyemba kandi kubatsira muzukuru wangu ndimbo kutsutsira chiri kurira ichi chine masofa panze paka bowera chifinya sanu sabu kuchitere kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yemurume akarora mukadzi wake arora mukadzi wake vachibvagara nemukadzi wake kutaura kuno kuti vagara nemukadzi wake kwenguva murume achibvaida kunobvisa wori mari dzake wangu hana kupedza kurora but akatobvisa mari dzokutozika kuti ane mukuwasha zvokutotsvaga munyaya achina kutopedza mari asi mari atinozokwanisa kuti imari dzakarora nekubvisa chikonzero patori nemunyaya akatsvaga kanobvisa mari. Zvadaro muri yeZimbabwe mukadzi akazongotiza pamba achibva aenda kumba kwavo aenda kumba kwavo achibva agara ikoko murume achinoteera mukadzi wake akangozozwa kuti mukadzi wake aita sei arova but mukuroorwa wakaitwa mukadzi wake ari mukati mekutoudzwa nemumwe wakarora pamwe chete achiti ndakanzwa kuti mai guru kana kuti mai nini vakaroorwa ndimi here mairoora nekuti vakabvisirwa mari musi wakati inga makashinga makanobvisa mari vamwe richinetseka mari kudai so ndo pakatoziva kuti mukadzi wake anga achitori paroora achitobvisirwa mari vanatezvera vachigamuchira imwe mari umwe murume aripo zvakare ndo pakatsvaga mukadzi ponike mukadzi ahapo achisvika kuti anatezvera kuti mukadzi wangu ndinozokuzivisa kuti mukadzi ako gumbako zvikanzi allright kana asiko hazvina kushata ko chii zvikanzi mukadzi wangu zvandisingamuone ndoita sei ndo pakatozonzwa kuti nyaya yese yakatuika ndeyekuti mukadzi wake akaroora ende kuroora kwakaitwa mukadzi wake munyai waakashandisa iye paakaroora mukadzi wake ndiye zvakare akanga ari munyai zvakare pairoorwa mukadzi wake nemumwe murume zvakare but iye asina kuita sei vasina kurambana nemunhu oyo vanatezverano vaudza kuti mwana wenyu paakabva kumba uku akabva nezvinhu zvaakatora plus nezvimwe zvakawanda kusanganisira mabirth certificate chitupa chi vanatezvera vanobvunza vachitizwa havana kubvunza kuti uri kuda mukadzi wako ndikatotsvaga semukadzi wako vakabva vangoti kumukwasha wavo iwewe kufunga kwako zvinhu zvakatorwa nezvakabuda nemukadzi wako zvinoda mari achibva arondedzera muri yeZimbabwe kuti zvimwe zvinhu zvakakosha zvandinoda zvakafanana nepassport plus mumamiri vanga mune mari inokwana $400 foni pamwe chete nebirth certificate vakabva ndizvo isusu chieda mari dzako uone kuti mari dzinodiwa imari ipapo tobva takupa zvedu mari yako ipapo so mukwasha ari kuti nai muri yeZimbabwe mukadzi wangu ini ndakaroora ndinozikanwa ndiri mukwasha mukadzi aenda kwanatezvara ndikutonzwa kuti akaroorwa nemumwe murume ndiri kusvika ndichivaudza vari kutoda kutondiudza ine kuti tiudze mari dzako dzese dzanofungira ndo mari dzako paukaroora tigokupa pasvika nyaya apa muri yeZimbabwe ndibatsirewo handina matanho andati nditore ndoita sei ndiri mukwasha anozivikanwa vanatezvara vakarodza mukadzi wangu ende ndichivaudza nyaya iyi havazoda kutondibatsira vari kutoti edha mari dzako tikudzorere. Zimbabwe muri kunzwa here chatsudzurwa nababa Isabel Boshongora mukuwasha aunza kanyaya pachimuti ari kudaka kubatsirwa ari kuti ndakakanganisa here chiko chakapaka kuti zviitike izvi nokudaka kwekuti vanatezvara vakarodza kamudzimai wangu kune mumwe murume. Yes, vakarodza mudzimai wangu kune mumwe murume. Mukuwasha ari kusvika kuna natezvara ari kuti vanatezvara muri kuziva kuti mudzimai wangu hachisiko kumba uku vari kuti haasisiko ko ari kupi zvikanzi aiwaka akaenda kune mumwe murume zvikanzi pane here chaakatora kumba kwako tiite sei tikudzosere zvinhu izvozvo. Yes, inyaya iri kutsudzura izvozvo baba Isabel vari kupi vari kumukumbura ndokwavari ndokwavatishedzera pamwe chete kanokuti pakanyaya iyi vari nyatsokuinzwisisai kune avo vatadzaka kuibata zvakanaka nyaya iyi. Yes, chiri kubva kakuna baba Isabel Boshongora Washington Marimira uyu ari kumukumbura izvozvi ari kuti ndibatsirewo kahama dzangu ndoita seiko kubudikidza kane ichi chiri kuitika chakaitwa nemudzimai wangu akatizira akaenda kune mumwe murume vanatezvara vakatoita sei vakatotambira kamari. Inzwai munzwa baba Isabel tsudzirai tinzwe. Icho kwa dimu ya Zimbabwe dzandakapakata nedzandakabata muzukuru wake sekuru wakudimba mndoma kanyemba rega ndikubatsira muzukuru wangu ndimbo kutsutsira chiri kurira ichi chine masofa panze paka bowera chifinya sanu sabu kuchitere. Yes, kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yemurume akaroora mukadzi wake arora mukadzi wake vachibva kugara nemukadzi wake
kutaura kuno kuti vagara nemukadzi wake kwenguva murume achibvaida kunobvisa wori mari dzake hongu haana kupedza kuroora but akatobvisa mari dzokutozika kuti ane mukuwasha zvekutotsvaga munyaya achina kutopedza mari asi mari atinozokwanisa kuti imari dzakaroora nekubvisa chikonzero patori nemunyaya akatsvaga kanobvisa mari zvadaro mhuri yezimbabwe mukadzi akazongotiza pamba achibva aenda kumba kwavo aenda kumba kwavo achibva agara ikoko murume achinoteera mukadzi wake akangozozwa kuti mukadzi wake aita sei aroorwa but mukuroorwa wakaitwa mukadzi wake ari mukati mekutoudzwa nemumwe wakaroora pamwe chete achiti ndakanzwa kuti maini mai guru kana kuti mainini vakaroorwa ndimi here mairoora nekuti vakabvisirwa mari musi wakati inga makashinga makanobvisa mari vamwe richinetseka mari kudai so ndo pakatoziva kuti mukadzi wake anga achitori paroora achitobvisirwa mari vanatezora vachigamuchira imwe mari umwe murume aripo zvakare ndo pakatsvaga mukadzi ponike mukadzi ahapo achisvika kuti natezwa kuti mukadzi wangu nandindiozvikuzivisa kuti mukadzi ako gumbako zvikanzi allright kana asiko hazvina kushata ko chii zvikanzi mukadzi wangu zvandisingamuone ndeita sei ndo pakatozonzwa kuti nyaya yese yakatuika ndeyekuti mukadzi wake akaroora ende kuroora kwakaitwa mukadzi wake munyai waakashandisa iye paakaroora mukadzi wake ndiye zvakare akanga ari munyai zvakare pairoorwa mukadzi wake nemumwe murume zvakare but iye asina kuita sei vasina kurambana nemunhu oyo vana tezorano vaudza kuti mwana wenyu paakabva kumba uku akabva nezvinhu zvaakatora plus nezvimwe zvakawanda kusanganisira mabirth certificate chitupa vana tezora vanobvunza vachitizwa havana kubvunza kuti uri kuda mukadzi wako ndikatotsvaga semukadzi wako vakabva vangoti kumukwasha wavo iwewe kufunga kwako zvinhu zvakatorwa nezvakabuda nemukadzi wako zvinoda mari achibva arondedzera mhuri yezimbabwe kuti zvimwe zvinhu zvakakosha zvandinoda zvakafanana nepassport plus mumba medu vanga mune mari inokwana $400 foni pamwe chete nebirth certificate vakabva ndizvo isusu chiedha mari dzako uone kuti mari dzinodiwa imari ipapo tobva takupa zvedu mari yako ipapo so mukwasha ari kuti nai mhuri yezimbabwe mukadzi wangu ini ndakaroora ndinozivikanwa ndiri mukwasha mukadzi aenda kwena tezvara ndikutonzwa kuti akaroorwa nemumwe murume ndiri kusvika ndichivaudza vari kutoda kutondiudza ini kuti tiudze mari dzako dzese dzanofungira ndiwo mari dzako paukaroora tigokupa pasvika nyaya apa mhuri yezimbabwe ndibatsirewo handina matanho andati nditore ndoita sei ndiri mukwasha anozivikanwa vana tezvara vakaroodza mukadzi wangu ende ndichivaudza nyaya iyi havazoda kutondibatsira vari kutoti edha mari dzako tikudzorere edha mari dzako tikudzorere. Zimbabwe tinobatsira seiko mukwasha uyu aunza nyaya pachimuti aunza nyaya pa National FM 5 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje rekezani katendere patsogoro nacho chirongwa Boshongora segment part 2. Zvakaoma zviri kuitika mudzimba umo. Ndanyara nanatozvara vekumusha kwangu avo apa ndakatobvako kwa chiterere kwacho last week sabhuku ivavo vakatoshaika ndinonzi itai mutemashamba muto ndiri kubhohera nematambudziko kwane kushaya kwake takasabhuku tingabatsire seiko mukwasha uyu vanatezvara vakaonaka kuti mukwasha mutsva ane mari kudarika the old one vane udyire ndinonzi ka fosa pagutu pariseko pagutu nhasi nai fosa right vari kudaka kupinda live pachimuti munofona pa 0713 938538 0713 ndiyo kanhamba inokupinza ika live pachimuti. Vari kudaka kutumira matext kana WhatsApp message munongotumira kapa 0773 238096 0773 238096 kana uchida mukadzi kana achida mukadzi wake ngamugadzire avo vanoziva mafambiro emwana wavo havana kukwana ndinonzi mai junior pa 44 kana achida mukadzi wake ngaamugadzire avo vanoziva mafambiro ka emwana wavo havana kukwana ndinonzi mai junior pa 44 anogadzira seiko mudzimai wake kana hongu kutoenda kuna tezvara kuda mudzimai wake kuti adzokera kakumba anomugadzira seiko mudzimai wake nai mai junior pa 44 vari kudaka kupinda pa National FM live fonai pa 0713 938538 asi vari kudaka kutumira matext kana WhatsApp message tumirai pa 0773 238096 regai katinzwe kuti zvakamira sei zvakaendwa piwa mari yako ndinonzi Jeras Jairos pachisipiti hanzi zvakaendwa piwa mari yako ndi Jeras Jairos pachisipiti vana tezvara hanzi
ngavasadaro mari inorwadza kushanda iyi ndinonzi simba rashe pasaimona akachibata chimuti kuti dzvi kanzi kana zvanetsa ngandibate kandomurongera kwandinoziva vakomana ngapiwe mari yake aite move on ndinonzi John pachaona zvakaoma chokwadi asi zvakaitwa naNatezvara ndizvo here kutora mwana ari pane mumwe murume wobva wamurodza apo munyai mumwe chete akarodza mwana pakutanga uye arodza kamwana kechi2 munyai mumwe chete ndizvo here zvinoitwa vaNatezvara ngavadzorere mari yemukuwasha ndinonzi Patricia madimutsa ndiri pachihota pariseko pachihota nhasi ndozoti makachibata chimuti kuti dzvi 12 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje kana muchifunga kuti ichi chepabhohera chakapenga handisi kuziva kuti chii chiri kuitwa nevabereki vane vana vakarorwa hameno kuti ibhizinesi here kana kuti nokuti pane chiri kubva pagokwe chichatsudzurwa manje napapa Isabel hachina kumira zvakanaka rambani muratetekera pachimuti tinokuremekedzai tinokurangarirai kamagamba edu vakabata basa guru kuti nyika ino isununguke uye neavo masoja ari kuramba achichengetedza nyika yeZimbabwe handiti 20 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje zvinoratidza kuti hambuya vacho nemwana wavo havana kakukwana vese mukuwasha ngaite move on ndinonzi amai kuna ishe paHeathcliff paJadabvu paHeathcliff paJadabvu hanzi hambuya nemwana wavo vese havana kakukwana mukuwasha ngaite move on zvakaoma chokwadi Kanyemba wamukaseko mukuwasha ngabatanidze mari yake yese apiwe mari yake oita move on ndinonzi Tindo Tomu ndiri kunoku kwaMutare kuri seko kwaMutare nhasi 0713938538 paita munango pantedwe 0713938538 tibve kuti ndiani ari pantedwe timboona kamamwe mamessages ari kuya panapa hanzi vaNatezvara havana mari hanzi yokubhadhara mukuwasha uyo wekutanga asi munhu akatora mukadzi wake ndiye ari kuda kubvisa mari iyoyo asi yake mari ikapera mukadzi acharorwa nemumwe ndinonzi Antonio Josiah Sibanda kana kuti baba Abu kuMozambique province kumanika kulitaniko kumanika kuMozambique zvikanzi mukuwasha ngaite move on zvakatoitwa izvo zvakaratidza pachena kuti hasi kudiwa mukuwasha rega kandimboverenga zvakare kameseji yabva kumanika kuMozambique vaNatezvara havana mari yokubhadhara mukuwasha uyo wekutanga asi munhu akatora mukadzi wake ndiye ari kuda kubvisa mari iyoyo asi yake mari kana ikapera mukadzi acharorwa nemumwe futi ndinonzi Antonio Josiah Sibanda kana kuti baba Abu paMozambique province manika kulitaniko kuMozambique ntsiku yarero uno zvakaoma chokwadi apa panhau yebirth nepassport mukuwasha ngaende kupolisi zvamwai mwana ngashingirire kukanganwa ndinonzi Tibas padomboshava pamvere chena panyaya yepasipoti nebirth ngaende kunoripota kumapurisa kana zviri zvamai mwana zviri zvemudzimai ngashingirire kukanganwa osiyana nazvo ndinonzi Tibas padomboshava pamvere chena tinotenda ndozvaka kuti mukuwasha izvozvi akatochibata chimuti akatoteerera vaNatezvara vane udyire ngaadzoserwe mari yake mukuwasha uyo ndinonzi maishoko pakuwadzana 2 pariseko pakuwadzana 2 nai maishoko yese tiri kuwirirana maishoko kuti vaNatezvara vane udyire mukuwasha hanzi dzoserwa mari yako ndinonzi maishoko pakuwadzana 2 chokwadi ungarodze mwana ari pane mumwe murume asina akakupa murume wake gupuru kuratidza kuti aiwaka varambana nokuti pachivanhu chedu mudzimai uyo angatori nevarume vaviri hana kuramba murume wekutanga achibva enda kunororwa nomumwe murume wechi2 apo munyaya yakashandiswa mumwe chete ngapiwe mari yake mukuwasha ndini my perfect and Faith Chipandire kuHopley ngapiwe mari yake mukuwasha ndini my perfect and Faith Chipandire kuHopley mukuwasha hanzi ngapiwe mari yake
wamuka seiko Kanyemba mukwasha ngapiwe mari yake back ndinonzi mukoma taweza pamutoko mukoma taweza pamutoko hanzi mukwasha ngapiwe mari yake dare ratonga vatereri manyama vataura kuti mukwasha zvakangonaka kuite sei kuti upiwe ka mari yako ndoka zviri kutaura kadare 25 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje morning Kanyemba mukwasha ngapiwe zvinhu zvake pasina kukundikana ndidedze ikakatatu ndinonzi Olivia Mondoka kuHurungwe. Wow, chakabatwa chimuti kuHurungwe kulitani konsiku ya rero uno Olivia Mondoka, Olivia Mondoka, Olivia Mondoka Hurungwe. Po rikiti vu. Okay, hanzi kudini kona mukoma Alex Kanyemba na Bozho apa hapana nyaya mukwasha ngapiwe mari yake yese kubva pane yokuroora ndo inonzi fraud chauya okay ndio inonzi ka fraud chaiyo ndinonzi mukoma Alex hapana nyaya dai zvanga zviri kwauri Alex unonzwa sei kana ndiwewo. Okay, ndiri kudzoka ndichikupaika chepagokwe kana uchifunga kuti chepabhohera apa chakapenga chimbomira unzwi chepagokwe kuti chakamira sei. Tiripo muchirongwa Bozho Ngora segment part 2 yabuleti yamakuti ndiyo kanyumbani yempepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Ndiri kuona pane message iri kubva kuna Chief Marikomo Museve Village Buhera 07 vari kuti iwo mukwasha ngaende kunomhangara nyaya iyo kwa Sabhuku kuti nyaya yake ifambe zvakanaka nokuti ayo makuna akaitwa nevana Tezvara. Vana Tezvara vanofanira kakunyara pamberi pa Sabhuku vachipa ex mukwasha wavo zvinhu zvake zvose kuti mangwana varege kuita futi zvakadaro. Ndinonzi Chief Marikomo Museve Village Museve Village pa 07 iBhohera kaye mukwasha ngaende kunomhangara nyaya iyo kwa Sabhuku kuti nyaya yake ifambe zvakanaka nokuti ayo makuna akaitwa navana Tezvara. Vana Tezvara vanofanira kunyara pamberi pa Sabhuku vachipaka ex mukwasha wavo zvinhu zvake zvose kuti mangwana varege kuita futi zvakadaro. Ndinonzi Chief Marikomo Museve Village kuno kuBhohera right. Tinotenda maita basa ka Chief Marikomo. Wanzwa here mukwasha hanzi enda unomhangara nyaya iyi kwa Sabhuku kuitira kuti vasamonwe vana Tezvara vauye pamberi pedare raSabhuku vazodzosera zvese zvaunofanira kupiwa. Izvi zvichapaka kuti vanyare vasazvidzokorera kafuti. Aiwa katinotenda. Morning Kanyemba na Bozho ndinotenda nekushanda kwenyu muri matikiti vachaiwo hanzi dzinotsikwa vanhu havazive mutemo vakamira sei. Vabereki havafanirwa kurodza mwana asina kupiwa ka gupuro nganomhangara kwa mambo nyaya iyo. Ndinonzi tavarwisa. Tinotenda mukoma tavarwisa. Okay, nyaya iyo chokwadi mudzimai uyo anga atorika izvozvi atori nemarume vaviri. Murume wekutanga wakatiza achienda kumba kwevabereki achibva atorodzwa kune mumwe murume. Saka mudzimai uyo ane varume vaviri kusvikira apa gupuro kusvikira aramba murume wekutanga ndokuti varambane. Saka izvozvi mudzimai uyo atori kuparika kavarume vaviri. Saka zviri kunzi nevakuru zviri kunzika nevedare mukwasha enda unokwidza nyaya yako kuna Sabhuku kana kuti kuna mambo kuitira kuti vana Tezvara vasamonwe vamiswe pamberi pedare vataure kanyaya yavo kuti vakazviitirei vanofanira kutobhadhara nokuti vakatoita sei zvavakaita makuna ndokutaura kwavakuru panapa. Ameno kuti munoti kudini baba ndo vakazadza hanzi ndo vakazadza mwana kusakwana munyai wacho abatiro virus. Ndinonzi Mai Robert paLanders kwaChihota. Aya ivi Mai Robert kwaLanders kwaChihota kuri sei baba ndo vakazadza kamwana kusakwana munyai wacho abatiro virus. Ndinonzi Mai Robert paLanders paChihota. Ichokwadi iye uyu munyai chokwadi angaende kunorodza zvakareka mwana achiziva kuti hasati aenda kunopa chigupuro kumurume wokutanga. Zvinoita here izvozvo zvakaoma. Hanzi wori
anatezvara ngavasadaro avo ndinonzi mai mumu kudomboshawa kwa Nyakudya. Kuri seko kudomboshawa kwa Nyakudya nhasi 0713938538 0713938538. Kana muchiti chepachihota ichi chakapenga kopa muchanzwa chegoko chichitsudzurwa munoti kudini? Ameno kuti vanatezvara vari kuita seiko mazuva ano. Kanyemba naBhozho mukadzi uyo ipfambi uye vabereki vari kutsigira kavari kudya nazvo ndinonzi Boss Nomara paSouthlands. Ndotenderana nemi ichokwadi iye mwana wacho ari kutsigira zviri kuitwa nevabereki here, osiya murume asina kumuramba odzokera kumba kwevabereki osvika orodzwa zvekare obvuma asati arambanaka nemurume wekutanga. Aiwa hazviitwi zvika izvozvo. Hanzi udyire uwo. Vanatezvara ngavadzosereka zvinhu zvavo zvese kune mukwasha nokuti zvakaitwa apo hazviitwi. Ngaende kudare apiwe kamari yake ndinonzi Christopher Chida ndiri kuno kuGuruwe. Kuri tanuko kuGuruwe. Morning Kanyemba madzitezvara avo vakajaidzwa vane udyire ngavadzosere mari yemunhu asi mwana wavo imba iyoyo haina kwainoenda. Baba Previous Mutoma kwazvimba kwakutama Nyarumwe village. Moresa mudzimai wangu my Previous Mutoma tinotenda. Haiwaka kutama zvimba mabatiro ari kuitwa kachimuti mazuvano. Don't worry tiri kukurongera eka zvingungu ndengu kunoda road show ikoko. Kanyemba mukadzi uyo ngatomusiya anowana mumwe amutora wacho achazvitwa futi ndinonzi Claudia Julius Mount Pleasant ndakachibata chimuti. Kanyemba mukadzi uyo ngatomusiya anowana kamumwe akamutora wacho achazvitwa futi ndinonzi Claudia Julius paMount Pleasant takachibata chimuti kuti dzvi. Tinotenda paMount Pleasant ipapo. KB naBhozho mukwasha ngazive kuti tezvara wake hanzi kudini kwanaita wanda mukoyi kwaRusafe ko zvaita sei futi zvesehwani. Vari pabasa vari kutengesa mafoni. Alright, KB mukwasha ngazive kuti vatezvara vake iSehwani Electronics vari pabasa vari kutengesa mafoni. Tawanda mukoyi kwaRusafe. Ndo pane nyaya yacho. Alright, but zvinoita here kuti uite mwana wako, right, ushandise mwana wako musikana kuita business. Tinoziva zvedu kuti Zimbabwe is open for business but not ka business rakadai iri. Hazviite izvi. Hazviite Zimbabwe. Kana mafunga kuita business madii matanga maudza mwana kuti arambe murume wokutanga mupeka gupuro. Toziva kuti avhara kachapter yokutanga iyi oendera zvake mberi nokuti izvi pachivanhu chedu mudzimai uyu ane varume vaviri hasati aramba murume wekutanga. Mangwana zvinoitika munozoti kudini konazvo. Kanyemba vatezvara ava ibusiness rava kuita saka mukwasha ngaende kwamambo ndinonzi mai Arthur. Okay, is it Arthur? Mai Arthur paGweshe pachikoro. Tinotenda kuri seiko ikoko kwaGweshe ndozoti makachibata chimuti. Mai Alisha paRoy. Magonatani mukoma Kanyemba naBhozho zvingori pachena kuti vanatezvara havachadeka mukwasha. Ngaadzoserwe mari dzake oita move on. Zvakaoma hazvo zvakatongooma. Mai Roy, right, Mai Alisha kwaRoy. Tinotenda kana kubata chimuti pari zvino nditenderai kati mbonzwa kaBhoshongora kuita kudiana ziri kuita kunyangutana 18 minutes past 11 ndopafika nthawe pali manje tirimo mkati machirongwa Bhoshongora segment pari zvino. Are you ready? Ne ichi chipagokwe chatsudzura chapfapfedzwa naBaba Isabel sekutera kwandaita kuti nhasi vari kupfapfedza kavariko ikoko. Yes, vari kutitsudzurira kavariko kumukumbura ndoko vari pane dzavafambira ikoko. Saka vatitumira nokuda kwenetwork ka vabva kavangotitumira zvikanzi baba pati garaika makabata dziri kupisa kusanganisira ichi chekugokwe. Papa Isabel pfapfedza itinzwe chekugokwe. Mana wose nyika chimuti kwa mulikoko ama inosta padamwezi kwa mukaseko agogo every day is a Friday dita onana Timothy Mpoperi kwa mukaseko risini mati pamoja Thomas Tony Mufundiro chimuti akabwera kuti dzvi kwanza alichisendri kufamba nacho paka ndapindira muri ya Zimbabwe kwandinoshevedzera kuti gokwe mbungu muri ya Zimbabwe kune murume akaroora mukadzi wake
ndo kubvaita mwana mumwe chete anove mwanasikana ari paECD izvezvi ani mukati mekwenda kuchikoro mukadzi akazoenda kumba kwamai vake kune imwe nzvimbo iri kure inokwirwa bhazi zvekuti vanhu muri kuenda kana kuti $5 kuenda ikoko asi muri mukati menzvimbo yandiri kushevedzera kuti kugokwe aenda ikoko mhuri yeZimbabwe mukadzi akaenda 2 days mushure mekuti iye anofanira kuti adzoke but akabva anonoka kudzoka murume akabva afonera mukadzi wake nokubva afonera ambuya hapana mafoni aidavirwa apo wiki ranga ratopera murume asingaende kubasa chikonzero anga ari mukati mekudzoka achida kuona kuti mwana adyei mwana afamba sekuchikoro uyezve nekumuwachira murume akazokwira bhazi ndokuenda kumba kwanaTezvara achitevera mukadzi wake achisvika ikoko akanzwa kuti aiwa mukwasha sorei zvenyu mukadzi wenyu ndakamutuma kunyika kuSouth Africa kuti aende kunondihodhera zvinhu zvangu zvepashopu saka achauya zvake asi mukadzi murume akadzokera kumba zvakare achizodzoka zvakare achiona mukadzi aripo akaudzwa kunziswa mukwasha ndiri kukumbira kuti usataura nemwana wako waunotaura 19 asi mukwasha uyu akaroora mari kwenda kuti iyo 2800 ndo yakabvisa asi mari dzimwe dzari sei dzabviswa ari kuenderera mberi nekuita sei nekubhadhara mari dzake mushure mekudziwana asi achigara nemukadzi wake inzwai mashoko akaudzwa mukuwasha naambuya vanove amai vemukadzi maambuya vanotaura vachiti mukuwasha natini kudza zviri pachena mwana wangu achadzoka ikoko mukadzi wako pokaita mukadzi pakatokwana mwana wako hatina basa naye gara naye zvako ikoko chikonzero nguva yangu nemwana wangu yakwana mari yako nenguva yako yakwana ndaona sekuti mukadzi wangu haakwanisi mwana wako haakwanisi kuenderana newe kuti uzive kuti chokwadi mega agare pamba pangu uchaona kuti mwana wangu acharoorwa nemunhu akaita sei ndokuti chandiri kuziva ndechekuti klasi yemwana wangu nezvauri hazviwirirani saka kana achinge azoroorwa panobuda mari iyoyo ndichakupa chenji yako sununguka zvako mwanangu hapana kutukana hapana kupopota mukadzi wangu kutaura kwaari kuda kuti kwaari kuita mukadzi mukomana uyu kuti mukadzi wangu atori kumba kwana ambuya ndiri kumuona ndikamufonera hachadaviri ndikataura naye hadaviri anotanga apa mai vake foni kuti mama baba nhengi vari kufona taurai navo Zimbabwe ndibatsireiwo ndoita sei mashoko ari kubva kuita sei ari kubva kumurume kuti ndoita sei kundibatsirei ndizvo ere kuti kurarama kwevanhu kune magrades ndizvo ere kuti kurarama kwevanhu kunonzi kana wamboroora unonzi une temu kana kuti temu yako yakwana chiregera munhu uyu akuenda kumwe kuno uyezve kana chingazoroorwa ikoko unodzwirirwa mari yako ndozviriko here mhuri yeZimbabwe murume ari kuchema ari kuti ndipei mazano ndoita sei asi mwana wangu ndinaye kumba mukwasha asirwa mwana mudzimai akaenda akakumba kuvabereki murume mukwedza akakufona foni yanga isingadayirwe paakaenda achiteera kamudzimai achibva anzika sori hatina kakukomuniketa newe mukwasha takambomutuma mudzimai wako kuSouth Africa kuti anotitengera zvimwe zvinhu zvikanzi achadzoka mukwasha agara zvikanzi nguva yareba lekezani ndiende ndikabvunze kuti konkazi wangu ari kupona achisvika kuya ari kuona mudzimai aripo ari kubvunza nhai hambuya ko mudzimai wangu zvaakadzoka ari kuya rini zvikanzi takasingade kutaura newe mukwasha nyaya iri panapa ndeyekuti haachadzoki kumba kwako ikoko nokude mwana ngaagare panapa zvakaitika zvatokwana saka kana azoroorwa tichazoita sei tichazokudzosera mari yake hanzi chenji yako aiwa Zimbabwe nyatsokuiteeresa nyatsokuinzwa inyaya iyi yaunzwa kane mukuwasha wekugokwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura muri yeZimbabwe mamukaseiko mativi mana wose enyika chimuti kwamuri ikoko hama inosta padhamwezi kwamukaseiko agogo everyday is a Friday titaonana Timothy Mpoperi kwamukaseko risini mati pamuchena Thomas Tony Mufundirwa chimuti akabuda kuti dzii kwanza alichisendri kufamba nacho paka ndapindira muri yeZimbabwe kwandinoshevedzera kuti gokwe mbungu yeZimbabwe kune murume akaroora mukadzi wake ndokubvaita mwana mumwe chete anove mwanasikana ari paECD izvezvi ani mukati mekuenda kuchikoro mukadzi akazoenda kumba kwamai vake kune imwe nzvimbo iri kure inokwirwa bhazi zvekuti vanhu muri kuenda kana kuti $5 kuenda ikoko asi muri mukati menzvimbo yandiri kushevedzera kuti kugokwe aenda ikoko mhuri yeZimbabwe mukadzi akaenda 2 days mushure mekuti iye anofanira kuti adzoke but akabva anonoka kudzoka murume akabva afonera mukadzi wake nokubva afonera ambuya hapana mafoni aidavirwa apo wiki ranga ratopera murume asingaende kubasa chikonzero anga ari mukati mekudzoka achida kuona kuti mwana adyei mwana afamba sekuchikoro uyezve nekumuwachira murume akazokwira bhazi ndokuenda kumba kwanaTezvara achitevera mukadzi wake achisvika ikoko akanzwa kuti aiwa mukwasha sorei zvenyu mukadzi wenyu ndakamutuma kunyika kuSouth Africa kuti aende kunondihodhera zvinhu zvangu zvepashopu saka achauya zvake asi mukadzi murume akadzokera kumba zvakare achizodzoka zvakare achiona mukadzi aripo akaudzwa kunziswa mukwasha
ndiri kukumbira kuti usataura nemwana wako waunotara 19 asi mukuwasha uyu akaroora mari kwenda kuti iyo 2800 ndo yakabvisa asi mari dzimwe asati zaita sei dzabviswa ari kuendera mberi nekuita sei nekubhadhara mari dzake mushure mekudziwana asi achigara nemukadzi wake. Inzwai mashoko akaudzwa mukuwasha naambuya vanove amai vemukadzi. Mwambuya vanotaura vachikuwasha nati ndikuudza zviri pachena, mwana wangu achadzoka ikoko. Mukadzi wako pokaita mukadzi pakatokwana, mwana wako hatina basa naye, gara naye zvako ikoko chikonzero. Nguva yangu nemwana wangu yakwana, mari yako nenguva yako yakwana. Ndaona sekuti mukadzi wangu haakwanisi mwana wako, haakwanisi kuenderana newe. Kuti uzive kuti chokwadi, Mega agare pamba pangu, uchaona kuti mwana wangu acharoorwa nemunhu akaita sei. Ndokuti chandiri kuziva ndechekuti klasi yemwana wangu nezvauri hazviwirirani. Saka kana achinge azoroorwa, panobuda mari iyoyo ndichakupa chenji yako. Sununguka zvako mwanangu, hapana kutukana, hapana kupopota. Mukadzi wangu kutaura kwaari kuita kuti kwaari kuita mukadzi mukomana uyu kuti mukadzi wangu atori kumba kwana ambuya, ndiri kumuona ndikamufonera hachadaviri, ndikataura naye hadaviri, anotanga apa mai vake foni kuti mama baba nhengi vari kufona, taurai navo. Zimbabwe ndibatsireiwo, ndoita sei? Mashoko ari kubva kuita sei? Ari kubva kumurume kuti ndoita sei kundibatsirei? Ndizvo ere kuti kurarama kwevanhu kune magrades? Ndizvo ere kuti kurarama kwevanhu kunonzi kana wamboroora unonzi une temu kana kuti temu yako yakwana? Chiregera munhu uyu akuenda kumwe kuno, uyezve kana achingazoroorwa ikoko unodzwirirwa mari yako. Ndo zviriko here muri yeZimbabwe? Murume ari kuchema ari kuti ndipei mazano, ndoita sei? Asi mwana wangu ndinaye kumba. Tinotenda maita basa Papa Isabel. Zvanzwikwa, regai tinzwe kuti dare rinoti kudini. Vatereri mabeef, vatereri manyama vanotibatsira sekubudikidza kane nyaya yekugokwe. Kana mwana azororwa, kana mwana sikana wangu azororwa, pamari yacho ndio patichakupa chenji yako. Zimbabwe, machinzwa chatsudzura na Baba Isabel chapabhoera apa, muchifunga kuti inzwai munzwe chegokwe. Pane nyaya iri kutotrenda izvozvi, kana ndisingakanganise pa X yembonzi Twitter, yemurume akanoroora mari yakawanda, haisi kuma 3000, vamwe vari kuti ma 6000, asi aroora kudaro. Mudzimai hana kuenda nemurume, kuti paanga achitarisirwa kuti mudzimai auye hana kuzouya. Mukubvunza kwakaita murume kuti ko mudzimai wangu ari kupi, ndo pakanzi naNatezvara pane chivanhu chiripo pamwana uyu, saka zvichaite kuti mwana wedu auye kwauri. Instead yokuti vamudzosere mari, vakamudzosera kadhora inova gupuro. Inyaya iri kutotrenda izvozvi muZimbabwe. Tarisai muone mafambiro ari kuita nyaya. Tatanga chepabhohera taenda kugokwe, izvo pane chiri kutrenda chokwamutare. Munoti kudini ko Zimbabwe? Nyaya yaunzwa ka nemuterere adaka kubatsirwa ka mukwasha, oita sei? Hambuya uri kushedzera kuti pawakagara nemwana wedu pakakwana, chengeta mwana wako ari kuECD uyo. Isusu wedu tinochengeta, hatingashayiwe ka murume anoita sei anomuroora. Kana aroorwa tichakupa chenji yako. Musadaro so Zimbabwe. Chiko chatakatadza sevakuwasha, chatakatadza sevarume. Okay, regai pari zvino timbopinda muchitoro naMr Tembo. Hanze nemakaya tiri kudaka road show kunoku. Tiri munjira kubwera, don't worry, leaving no one and no place behind. Gokwe hatina zera nayo kanyemba. Ndinonzi Francis Makuya, Baba Blessing Nyatsime Chitungwiza. Saka tumubatsira seko mukwasha aunza nyaya kubva kugokwe. Hambuya vari kushedzera kuti pawakagara nemwana wedu pakwana 2800 yawakabvisa iyi aiwaka ndizvozvo, mwana wedu achagara panopamba. Kana aroorwa, mari inenge yabviswa nemukwasha mutsva, tichakupa chenji yako. Oita seka mukwasha, titendereka tivopindaka muchitoro neSell One Electronics, pure quality, no deception. Tinodzoka manje. Maita basa Zimbabwe nokuteerera kwenyu karegai kandipe kutenda kuna Boshongora Washington Marimira, uyo ari kumukumbura nhasi, asi manzwa kanyaya dzatsudzura mangwana anenge ari mustudio. Yes, pane dzimwe nyaya dzine ma-updates kusanganisira nyaya yekwachihota yemurume anga achigara kuSouth Africa, akaita makore achigara kuSouth Africa achibva azodzoka. Mudzimai adzokera akakomba kwevabereki akanomunyengetedza, achibva adzosa akakomba mudzimai, asi anga anzwa kuti mudzimai uyu ane mumwe murume waari kufambidzana naye, achibva amurova musoro nesando ndokubva afa.
iye achibva azvisungirira. So pane update yacho yekwachihota muchazoitsudzurwa muchazoipiwa kamangwana napapa Isabel. Wamuka seko makanika chawa makanika kadiki makanika tako makanika madyira makanika fatso makanika mafia separi seko pachikwana nhasi ona pachanakidza. Ndiri kuona kamudhara Jesus boss wenge mota Mr and Mrs Danda all traders pamwe chete kana baba and amai Supernova baba na amai Enisi netimu Enisi rese zviri kuchobida ere koma KB tina madzibaba ya paka guruve icho kwadi muri yaZimbabwe regandireve ndichiti izvo zviri kubata vakawanda muri yaZimbabwe mukurarama kwedu zvagara tinozikana kuti vanhu kana tichirarama tine kurarama kwatinoita zviriko zvatinoti izvi azviko. Icho kwadi kuti munhu anofana kuroora icho kwadi kuti munhu anofana kuroorwa nokuti muurarama yedu pachivanhu chedu zviriko unenge uchikudza dzinza nemusha. Asi nyaya iri kunetsa ndiye kuti mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti guruve muri yeZimbabwe muguruve mune nyaya yanetsa yekuti izvo vakawanda havachazivi kuti voita sei kusanganisira mumwe murume nemumwe murume vanogara nemukadzi mumwe chete baba mumwe chete variwo vari mukadzi mumwe chete varume vaviri. Wani murume akaroora mukadzi ndokutaka kugara nemukadzi wake pamba pake kuchibva kwazoita mumwe murume akabva kumba kwake ndokusiya imba yake ari kuenda kumba kunogara pamba pemurume ane mukadzi wake. Asi mukatsvaga vanhu paukama hwavo mukoma nemuning'ina ana mai vevarume ava mukoma nemuning'ina okay vese vari kugara nemukadzi wani. Varume ava vanogona kutopinda mumba mumwe chete nemukadzi wavo kana kuti chavasingadi pamba pavo ndechekuti mukadzi asara ari wani akabuda achienda kwaanoenda wani achatobudi anosara pamba achichengeta mudzimai kuchengeta mhuri heavy security right akabata kudaro. Saka vanhu vazama kusanganisira murume uyu akasiya musha wake vazama ndi pavanogura napo murume ari kuti ayo amundimanikidzi zvandiri kuita. So kutaura kuno kwatira ndikuti wacho murume akagara aine mukadzi uyu pamba pake asi kukwanisa kudzinga murume uyu anoti mudhonzera padhuze vachitogara pasi vechitangano nokuchitaura nyaya dzavo dzakanaka kana akutobuda neshamari mai vedu ava usara nawo uyu kana kubuda achizama imba vachitoshiya mwazopinda mubedroom kana dzimwe dzemwe muchirara pasi vamwe vachirara pambedha vari mumba wani. Mukoma nemuning'ina dzimba kubereka kwavo ana mai vavo ndiwo mukoma nemuning'ina. Alright, tingada kuti muri yeZimbabwe inzwisise ndiani right akatanga kuroora mudzimai pakati pamukoma nemuning'ina. No, pakati pavo vari vaviri handina kuzotsvaka kuti mukuru ndeupi nekuti havasi vemba imwe chete. Ana amai vavo ndiwo mukoma nemuning'ina saka vana kusangana kuna naamai but pakati pavo ndizotsvaka kuti mukuru ndeu because vanhu ava vane chimiro chakada kuendera makore avo kana vachisiyana vanogona kusatosiyana kana 2 years kana negore pamwe vakatoenzana. Asi handina kuzotsvaka kuti mukuru pakati pavo ndapa but chandakatsvaka ukama hwavo mukoma nemuning'ina. Asi havadi kunzwa munhu anotaura nenyaya yekuti muri kugarire nemukadzi wani muri potu pakati pavo vese vanototsama ukataura nezvozvo ivo vari kuwirana. Uyu anga ane mudzimai ane hama yakazouya kuzogarawo pamba anga ane mhuri yakakura sei nemudzimai ane mwana mumwe chete murume akazosiya mhuri yake achiuya kuzogara pamba pane hama yake nemudzimai wake ane mhuri yakakura sei. Mukatarisa musha waakasiya nekuakaenda kune vana 3 kune musha unodarika musha waakaenda right kune musha unodarika musha waakaenda. Asi papo ndovari kuti panapa handibvi panapa sarudzo yangu haina kushata ndisiye ndakadaro ende mumwe wacho vanobva vati ndozvinoita vanhu vanoparadzanisa vanhu. Makamboita mukana wokutaura nemudzimai wacho here? Mukadzi akaramba mukoma kebe mukadzi akaramba kutaura akatotanga kuramba panyaya iyi ndaamai vemukadzi wacho nokuti pandakasvika panzvimbo amai vemukadzi vanga varipo havana kuda kugara vanzwa nyaya inenge yangonzi vana baba ende amunotaura nemunhu uyu ivo vakaramba mukadzi akaramba ende akamuti dzimwe dzenguva igona kubvuma asi amai vake vaiyepo vakuwasha kureva kuti amai vemukadzi uyu vanotoziva kuti kune vakuwasha vavo vaviri izvozvo pachine mwana 1 vava nenguva yakakura sei vachigara nemudzimai mumwe chete? Vane 4 months kana tisingakanganise kwaitonzi tikapedza 1 week dzatiwa 4 months vari vese zuva nezuva chigara pamukadzi wani. 0713938538 machinzwa chekuguruve icho ndiyo provinsi yangu i71 guruve ungazive kuti ndipapi chaipo zvinoitikawo kunzipo kwandinobva. Mitambo yakatambwa pakupera kwesvondo match day number 25 Kasolaga Premier Soccer League musi wemugovera Saturday 25 July 2026 Mos FC yakagogodza FC Platinum
Platinum 2-0 ku Ngoni Stadium. Then in Nezuro Sunday 26 July 2026 Manica Diamonds 1 Triangle United 0 ku Sakuva. Simba Bora yakagogodzwa kune Agama FC 2-1. Simba Bora 1 Agama FC 2. FC Hunters New Herenchos College 1 Bulawayo Chiefs 1 ZPC Kariba New Teo 1-1 Cape United 0 ku Ascot. Ngezi Platinum Stars 1 Hard Rock 2 ku Baobab. Ndio kama perero akaita kamitambo yakatambwa pakupera kwesondo pamutambo we Toyota Cup 2026 wakatambira waka ku South Africa. Kaizer Chiefs yakarowa ka Scotland FC 1-0. Muri Zimbabwe chikwa kosi chikwa ku Heathcliff chakamira chakadaiso pane pamusha pakafa baba masuwa mashoma apera pafa baba masuwa mashoma apera nasi uno kutaura kuno kunyoro uno muri Zimbabwe kunoruka kudai pane pamba pakatoungana vanhu pawani kwa mukomana kana kuti munhu wechirume akararamba imomo memufi mukadzi wemufi uyu ari kutorara mudining hasi kurara imba yanga nemurume wake kumirira zvinoitwa nezvirango kuti imba yacheneswa Ndizvozvo asi murume uyu awanikwa karara ari mumbomo vanhu vari kubvunza nai baba nai murume wapinda sei muno nekuti mudining mune rinokiwa mune vanhu kutorara imomo anoti ndatojamba kupinda umwe asi handina kupinda ndega. Ndapinda nani? Zvakazi ndakandiri kupawa amene nzvimbo dzimizenda ari ikoko. Okay, ndokwanga ari ndokutaka kurwisa ari ikoko ndokutaka kurohwa ari ikoko ndokubva anoti iye ndasangana neumwe mukadzi akati ndanzwa tsitsi haungafambi usiku ukaenda wega pakadaiso chiange ndinokupa kukurara kumba kwangu. Right. Ndokufamba pakatanga kumba anoti iye achisvika pamba apa avhura dhose munhu ari kuzikana ndobva apinda mumba anoti atojamba vanhu ava kuenda kunopinda mubedroom ndokubva atorara kwanzi paagaragara adzoka zvikanzi alo uri safe here nemukadzi uya ndokugaragara zvakare ndokudzoka alo uri safe here zvikanzi yes ndobva aenda zvachose chimiro chaamai vepambapa chaazoona nhasi ahasiri chimiro chemukadzi amutora kubhawa achienda naye kumba. Saka mudzimai anyurura murume uyu panga chirowa akati hande kumba unowana pekuhwanda haagari pamba ipapo. Hey, ko avhura sei door ine makeys. Right. Aziva sei bedroom yokunopinda mumba macho. Wadzoka kaviri katatu achibvunza kuti uri safe, are you safe? Wakarara boy chinzwa marari nomukomba KB anga kaitwa nemurume uyu akatowaridza pambeta mune zvakanaka akaisa pilo foni yake ichori pasi pepilo. Hey, akarara vanhu vachiri vakaungana pamusha vakatoungana pamusha uyu vanhu vari pamusha ipapo fambai nesukani nefinyiro ndenyu iyi. Zimbabwe zvakawanda mozozvinzwa mushure menhau Papa Isabel vakagukuchira ichi ndecheku Antananarivo Kosigabera. Hazvina kufambira zvakanaka kama Chevrons. Zimbabwe National Cricket Team iyo yaitamba kane India National Cricket Team Tour of Zimbabwe 2026 apo wakatamba kama 3 T20s international pamitambo yese iri mitatu. First T20 wakatambwa kama 23 July India yakawina ne7 wickets. Second T20 yakatambwa musi 25 July India yakawina ne90 runs. Third T20 yakatambwa musi 26 July nezuro India ikawina ne35 runs. So makorokoto amhlope. Congratulations India Cricket National Team yakawina ka 3-0 pa 3 T20 internationals dzakatambwa ku Harare Sports Club. Ndio mabudiroka azvakaita 14th edition ye 2026 Women Africa Cup of Nations. Mitambo iri kutambirwa ka Morocco yakatanga kane zuro 26 July ichapera ka 16 August 2026. Pamitambo yakatambwa nezuro Algeria yakarova ka Senegal 2-0. Morocco ikagogodza Kenya 4-0. Nasi kuri kutamba ka South Africa versus Tanzania na hora za 7 o'clock mauro. Then Ivory Coast versus Burkina Faso nenguva za 10 o'clock manheru. Ndio kama fixtures pamuchete kane results yemitambo ye 14th edition ye 2026 Women Africa Cup of Nations iri kutambirwa ka ikoko ka ku Morocco. Nangoti ningoti oturu nkati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM.
kutaura panapa inyaya kwagutu ndisikaziye muri yeZimbabwe kune vanga vakasara musoro kati mokutara nyaya iyi ndakataura nyaya kwagutu nesuro nyaya kwagutu kune murume nemukadzi vari mukadzi wemunhu nemurume wemunhu vakandiona ndakanga ndiri pagutu pagrowth point musi weSaturday tikafara tiripo ipapo ndiriko kwamukuma-kepe ndini yarise ndatotaura zvakare yemukurume akanamira pamukadzi wemunhu akazobviswa nemushonga akabuda mumwe mutezo wakacheneruka akatofa vari pagutu tibatei kwagutu mukoma KB ukangoti zvibata-bata akuna kumira mushe mati chii chakaitika kwagutu akanamira pamukadzi wemunhu ndokuzobviswa nenzira yemushonga kwete kwachiremba nenzira yemushonga but paakabuda kubva mumukadzi uyu akabuda akacheneruka mumwe mutezo wakacheneruka kuita white achibuda kudaro hana kurarama akafa munhu ndikutaurayo mukadzi mupenyu murume ndiye akafa ndiye murume uyu ane mhuri yake akatori muchinda wechidiki uyu akatofa ndiko zvakare kune munhu wokudyiwa nebere zvese ndakazona ndiri kwagutu ndopa ndazoita nyaya iyi mukoma KB yemurume wemunhu nemukadzi wemunhu vakapinda musango kudosasana kuchita cheupombo nzvimbo yavakapinda muri yeZimbabwe yakavharika ine minzwa vari mukati mekuita cheupombo vasati vapedza mafilings akapedza magetsi akadonha vari pakati pekuita chivi chavo mushure mekuti vese anga mapofu murume achodza mukadzi kuti iwe pane zvakuitika pandiri handichaoni mukadzi akati neniwo handichaoni vakaita 3 days vari musango vasati vadzoka asi nyaya iripo ndeyekuti murume ndiyanga nefoni chinova chikomba mukadzi asina foni murume uyu aifonera nevanhu vakawanda asi aisadavira akanzwa kuti ndinenge haadavire akadavira akanzwa kuti ndinenge haadavire akazonzwa kuti ndinenge akazodavira mushure mekunge foni yafoniwa nemuzukuru zvikanzi ndine mari yenyu siku randiri kuya nayo zvikanzi ndazvinzwa handipo pamba but endanopa foni yangu foni iyi mukoma nhengi uvape mari paakasvika zvikanzi mukoma davira ifoni iyi adavira zvikanzi mukoma endai pasaidi muri free heri pamuri mukoma hazvina kumira mushe last week makapinda dare rekuti ndakarwisa mukadzi wangu mushure mukuenda muchikora ruoko nenyaya yekuti akabvunza ndinodanana namai nhengi mukoma wangu zvandakatyorera mukadzi wangu ruoko hadzisi nhema aive chokwadi mukadzi wangu kuchoka kwakaita ruokoku ndakamurevera chokwadi chakabvunza mukadzi wendinodanana naye izvozvo hazvina kumira mushe ndiri mukati mesango sango randiriri mukoma ndirika ndanga ndina amai ava ndichiita cheupombwe saka inini nemukadzi wacho tese taita mapofu vakomana vakupiwa madirections kuti vouya papi musango kwamukoma KB musango muna adresi kuti muze musvika papi handi munoziva here pachiru chakadi chachiya pane muti uye watakambomora nyuchi wakadai mukasvika kusaidika kuyakweya ndokudhuze kwachona varume vachibwafamba vakaenda kuma-8 kuseni vakazwana vanhu kuma-4 manheru asi kuti vapinde panzvimbo yanga ine vanhu iyi yanga ine minzo kusvika vazosvika but zvakazoitwa mhuri yeZimbabwe nehama 3 dzakaenda kufoni iyi vakanoita utsinye pavakasvika uku vakatora murume chete vakasiya mukadzi musango asi mashoko avo akazenge akuti taitira kuti isu tikatora murume nemukadzi uyu ane 3 days vese vari kutsvagwa ava isu tanga tichitsvaga hama yedu mukadzi uyu anga achitsvagawo nehama dzake tikazoonekwa murodhi tichifamba nemukadzi uyu tikanomisa chero Samuel tinozoripotera kupolisi chinzi izvo takamboona vaine munhu but achaonekwa saka vakasiya vanyebera mukadzi kuti toda tanoona kuti kwakamira sei nekuti imhosva muri mukadzi wemunhu tozoka chikutorai asi havana kudzokera ikoko mukadzi uyu akati dzimwe 2 days ariko akazoskrima mushure mekunzwa mumwe vachitaura vanhu vakamhanya venext village kunoshedza mapurisa emuvillage vakasvika vakaona mukadzi uyu vakamutora vamutora zvikanzi fonderai murume wangu kana hama dzangu abereki vangu vachibva vafonera kuhama abereki vemukadzi uyu vakati musamuendesa kumurume nenyaya ari kutaura uyai naye kunoko uyezve hama dzechirume dzakatora murume uyu asi vanoenda naye kumba kwemukadzi mukadzi haana kunzwa kuti murume uyu tamuona nenyaya yekuti aitaura nyaya yekuti abatwa nemukadzi wemunhu uyezve mukadzi ane plasa akashovererwa nyaya iyoyo vakaenda kunomuviga kumba kwavo ende mukadzi havana kumuudza kuti mira kutsvaga munhu tamuwana mukadzi airi kutsvaga bata chisati vane munhu inzwai zvakaitika mhuri yeZimbabwe pavakasvika panzvimbo iyi murume uyu ari bofu ane zvimo zvaanga asina kuona akamira zvikwekwe kana zvishambwe kwakavanzika zvekuti zvimo zvacho zvidika kana kuzvidzura zvinodzuka zviine mitsi zvichiboora buri uyezve pane zvimwe zvakakura vanoziva mombe kumamisha uko mombe kune zvikwekwe zvakasiyana tidiki tinopinda munyama kwozoita zvihombe zvokuti chinogona kutofumira kufuta kuita bhaluni zvokuti kana ukabaya nemunzwa chinoputika chazara ropa ndo zviri kuitika pamunhu uyu nekumukadzi zvakare ndo zviri kuitika
zvadaro kumukadzi zvakare nekumurume iko zvino zvakare vari kunzwa siki vakuva vakumisana vachibvona zvishamuzvo zvakumisana uye zvisike tumadzvinyu tudukuduku kakaruma kumisana varipo 3 hama dzemunhu uyu dzaite nyaya iyi ndokubva dzazoenda kumurume mukadzi uyu nokuti mukadzi uyu vabereki vake ndo vakatanga kuenda kwasabhuku kuti vedu hapana chati chavanza apa tisati taudza murume shadzai mukwasha muri tisangane kwasabhuku tichivaudza kuti mukadzi wake mira kutsvaga mukadzi nekuti mukadzi takamuwana asi dambudziko rakaitira mukadzi asawanike inyaya yekuti akurwara asi chikanaka nechikumba kwedu mira zvako mukwasha tsvage munhu takugadzira chikwaranga apo mukwasha ari kuziva zviri kuitika zvakabata anobuda pachena vadaro vachibva vaenda kwasabhuku vaunganidzwa kwasabhuku zvikanzi aiwa nyaya iri apa vanhu vanofanira kuti varapwe bhati kune mumwe munhu aripo panapa ari kutorwara anofanira kushedzwa panapa pavakashevedzwa vanhu ava vasangana nekumukadzi nekumurume hama dzemurume uyu wokubatwa nemukadzi uyoyo akaita bofu vachibva takakurowa muridzi womukadzi zvikanzizo ndivo vakagadzira zvinhu izvi avacharespekta kuti hama yavo yakatora mukadzi wemunhu kuti izorwara asi vakutorowa munhu kuti iwavo ndowaroya hama yedu nyaya yakaendeswa kumapurisa vaende kumapurisa vachibva vatsoka vachibva vabata murume uyu ndokutaka kumurwisa handi kun'anga yako murume akarohwa kusvika taura n'anga yake vakaenda kun'anga ndokukwira kubva kubhekiti vakanaka kuharare yekumagunde jekesa musutu yekumagunde kufamba uko vakanaka kupi kuharare vasvika pagedhi neurombo kune vakamboenda ikoko kugodobori kana kuti n'anga iyi pagedhi pane security vachisvika pagedhi vakasvika paine mapurisa vasati vasvika ikoko namba yefoni yakamboramba zvikanzi nemurume airohoyo regai ndimufonera bhosho ndimubvunziwo kuti ahana irimwe nhamba yeava Zimbabwe ndati regai ndikuudzei nguva yaakafona achibvunzwa tiri kufonera nekubvunza namba zvikanzi bhosho ndakanzwa pafoni ndichitukwa zvikanzi right ndiye vakupa nhamba dzavakayo ndiani kupai nhamba dzengangakayo ndakatukwa vakabati handirabe ndakatukwa sorry baba Isabel right zvadaro mukoma KB vaikoko vakazofonawo zvakare ndikati ndakunzwai muchituka ndima muchituka zvikanzi sorry shamari ishungu nezvaitika vasvika pagedhi mupurisa anga ari pakanzwa kuti vanhu vari kutukana kava ndokufonera mukati zvikanzizvo hei kune vanhu vari pana bati varinga vari kukandirana mashoko zvikanzi vapai foni ndokutaura navo chii chiri kuitika hei toda kupindemo muchii wati zvikanzi mune chi zvikanzi tine murwere wenyu wamakakonzeresa kusvika vanzi pindai vapinda muimba yebatara zvikanzi hatisi kubvisa mari isusu tobvisa mari yei isine mwe munhu ari kurwara hama yedu iri kurwara iyi hama yedu kurwara ndimakakonzeresa ndokupinda matare vakapinda nebhutsu mukoma kepi matare apinze nebhutsu eidoroshiwoni pindefo vakachiwepakepidekiaja hati cheka yei vadaro baba tinobva vapinda mumahwani zvikanzizvo mutare zvokutama nezvo ndiro yavakaisirwa mberi kuti vanoisa mari kuti matare atakeka ndokutora ndiro yeyo ndobva airovera akaifarira kudai so ndobvetsemuka zvikanzi zvamakuita yehondo izvi pasine maminesi murume akarovera hari pasi akarovera ndiro pasi rabofu hachaone ndo pakazoteka kudzikama vanhu kuona kuti apa manje zvatanga vachibva vanzi torai munhu venyu izvezvi kana kuenda kana ndokushedzera mapurisa unofanira kurara muri mukati nzvimbo ino ndeyangu. This premises belongs to me. Yes. Inoti nini? Maru achirungu hapa. Aiwa kusada zviri pozi zvinonoteva. Ndokubasa kwedu cheko. Washora. Papa ndokubva vadzokera zvikanzi kuchava neFriday tigozotaura. Uyu murume achibvanzi zvese zvawaitwa izvi. Zvese kuti wakarohwa ukateerwa mukadzi. Zvese zvinobvanzirwa neava. Ndichauya neFriday. But kana ndauya neFriday tikagara tikataurana pane zvandinoda kuti vataure. Kana vataura izvozvo tosunungurana. Hapana bafu apa. Vanoona vese vanoona hapana bafu. Wauya wokurovera ndiro pasi. Wokurovera ndiro. Mabofu matatu mukadzi ibofu. Chikomba ibofu. Wendiro ibofu. Variko kwakutu. Saka Friday ndiyatamirira. Saka mubatsira asati aenda. Already on Friday. Izvozvi 9 minutes to 12. Yes. Toda kupinda muchitoro neDMR Earth Moving Training Specialist. Tikapedza kuti ngatadze kubata here. Amai mudzimai ane murume wacho wokuchorwa ruoko anogona kupinda mukoma kene. Tikatadze kubati all right. Tikatione nenguva dzedu takavimbisa vatere nezuro. Handitika asi kana tikatadza kubata mangwana tinovabata chete. Asitadze midweek party. Muchidaka kubata Bhoshongora munongomubata kapanhare dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025.
5 panhamba idzi musabhipa kunge zvinoitwa namaivhezha. Regai kandi kusiyai kana Mesauto Messentrofu ndiye anenge achicheza nemi kuchoka pari manje kuenda kapata hora za 3 o'clock masikati. Musare bwino. Paka Triloni muri ya Zimbabwe yandine pa Triloni yakamira daiso. Zvakaitika ndezvokuti pachikoro mukoma KB pane maticha kwete vabereki nevana vechikoro ava vanoita chikoro chivepo. Vabereki ndo vane vanoona pachikoro, vadzidzisi ndo vanodzidzisa, uye zvakare vanozogadzira tinoti komiti yekuti inokwanisa kumira ichibatsira nevabereki vari kudzimba vachizoadhirisa musangano kuti uyai tikudziya zvataronga kana kuti uyai tichaurana kuti toita sei pachikoro. Hapaitiwa umbimbi ndoga munhu ari ega. Ende school committee yakasarudzwa nevanhu kuti pave nechikoro. Vakabva vagara pasi ndokubva kwaita vanhu vakawanda kusanganisira masabhuku kuchaya zvidhina vachisa paofoni kuti vavake mablocks epachikoro vana vaone pekudzidzira. Ndokubva toti toita sei towana kupi nzvimbo inoita zvidhina. Ndokubva vaenda kune mumwe murume ari munzvimbo umu zvikanzi nzvimbo yenyu iyi zvikanzi chokwadi mune churu chirimo uyai mukanye zvidhina muridzi wegadheni. Zvidhina zvibva zvachaiwa mugadheni make, zvachaiwa mugadheni make. Wavon imwe yakatengeswa yanga ine zvidhina zvinodai 25,000. Murume uyu ndokutaimira uri mugadheni womuridzi wegadheni ndokubvisa zvidhina izvi achibva tengesa zvidhina zvechikoro zvakaitwa nevabereki. Ndokumusarudza zvakacha achibva tengesa, atengesa kudaro zvikanzi ndakaona kuti manonoka mugadheni mangu ndoda kumushandisa saka ndakatengesa zvidhina. Akambotaura nawe here kuti bvisa zvidhina zvenyu? Haana kutaura. Akatozobvunzwa kuti why zvikanzi ndakatengesa chikonzero ndaona manonoka. Ko inga vabereki vari kuti iwo patakaronga chinhu chakawirirana tikauya tikataura tese kana waiti wanonokerwa wai usina kuuya kuti vedu we hamuna zvokuita here nokuti gadheni ndaona kuti sei kurishandisa wongotengesa usina kutaura naye. Vari kuti toita sei vana vari kudzidzira panze mamwe mabloko adatodonha asi zvina zvakatengeswa nemunhu 1 zvakaitwa nenzvimbo yese zvakatengeswa nemunhu 1 asi vanoti kuona kwedu tiri kuti munhu akaba. Vati vaenda kumapurisa here kunoripota. Ndo nyaya yavauya nayo panapa kuti Zimbabwe tisati tarasika kuti vanoziva mutemo. Nyaya kana yakadai so toita sei? Zvidhina izvi vakazvichaya gore ripi? No, zvakachaiwa hazvina gore. Hazvina gore. Tiri kutaura kuti ndezvegore rino. Ndezvegore rino. Zvakaita nguva yakareba sei zvichiri kamumunda zvichiri pahovhoni isati yabviswa? Zvakafunga hazvina kuita 3 months. Muridzi wegadheni, muridzi wenzvimbo achibva atengesa zvidhina. Ndobva atengesa zvidhina. Achiti makanonoka. Makanonoka ndoshandisa gadheni. Asi ipapo haana kuvashevedza kuti vedu we uyai mutore zvidhina zvenyu nokuti ndakuda sei kwete zvidhina zvenyu. Chiuyai mutore zvidhina zvedu nekuti iye ndiye mumwe mubereki ari munzvimbo. Ane vana vari pachikoro. Ane vana vanodzidzwa munzvimbo. Chikoro zvina basa kuti une mwana aripo. Kunyange usina mwana arimo but uri munzvimbo iyoyo chikoro chinonzi ndechenyu nekuti uri munzvimbo. Ende akabvuma kubatsira. Kurati atori munhu akatokontribhuta nzvimbo yekuti nzvimbo iyi ngaitiwe zvidhina. Akangotengeswa usina zvakataura naye. Kwanzi toita sei patave apa? Itriloni. Munhu uyu akatengesa kazvidhina baba Isabel right anofanirwa kakusungwa nemapurisa nokuti akatoba. Iye akaba mukoma KB. Chinhu chevakawanda chinotaurirwa chogara pasi poiswa masignature kuti tawirirana izvi. Yes. Ukatora uri 1 kunyangwe newe wakatoforoma ipapo ukatora uri 1 chinhu chevanhu vakawanda kunonzi kuba. Zvidhina zvanga zvakawanda sei? Wovhoni yange ine 25,000 but akatora zvakatsva zvese munozakana zvichibuda pepe kunobuda zvimwe zvinofa kuita zvimwe zvakatsva zvakanaka kuita zvisina. Akangotora zvakanaka achibva aendesa kuti zvichiverengwa pakuti pari zvinhu hazvichaverengeka. Saka vari kuti wovhoni yese yakakanganisika. Wovhoni yese yakakanganisika. Hanzi munhu uyu akatoba imbavha vabereki ngavaende kunoripota kumapurisa baba Isabel. Yes. Chokwadi. Idareke riri kupindira. Idare mukoma KB. Izvo ndochokwadi izvo. Ende ni matauriro anga achiita vanhu mukoma KB. Kuudza mwana upedzisira. Chokwadi chiripo ndechekuti vabereki vari kutiwo hatizi kugutsikana nekomiti. Ndo panorongwa zvinhu zvese. Tikuda vatigarisewo pasi tinzwisise kuti komiti haisi kuziva zvechokwadi here zvinhu izvi. Kuti munhu akatengesa chinhu chakaungana navanhu vakawanda. Ndakwanisa kufona mukoma KB kutaura nevamwe vari muSDC vakashevedzera kuti aiwa atitozivi nesu totovhunduka nezvakaitika. Saka munhu akaita zvinhu zvake akaita zvinhu zvake zvega. Kana saka anofanira kuenda kumapurisa apa ndiani? Vabereki vakamira vari 1 pachikoro pane komiti, pachikoro pane maticha. Vanofanira kuti vaite sei kuti dhoketi rinovhurwa. Ndiani anotaka kuita nyaya izvi? Ndiani anofanira kunoripota? Obesa beo hanzi mapurisa anozopesera akavakuvengana ngavangoenda chete kumubatsiri. But manje pachikoro apa pane vana vanogona kudaka 7,000 vachienda kumberi. Right. Kureva kuti vabereki
tomboti 3 to 4,000 misha wana anoenda anofana kuenda kogogochiworo kunopinda matara achiti sotaimudu roya kucheka ndiani headmaster nzini baba Isabel muri kunzwa kavedare vari kutaura kuti aiwa nyaya apo iripo ndeyekuti vabereki ngavaende kunoripota kubudikidza na headmaster pachikoro nokuti iyo yatove property yepachikoro. Ichokwadi ichocho ndio chokwadi. Headmaster anoshanda nevabereki inenge raundi mukoma KB raundi kana ichikandwa paya uri kukanda mari yako ende raundi haina munhu ari kumberi haina ari kumashure ndosaka iri raundi chokwadi haina munhu ari kumberi haina kumashure asi munhu mwakamira pamari yake kana yakuitwa inoitwa nemunhu wese kwete wega ukachauri wega waba vakomana vematrausi nemabhandi nemakepesi vanokubata madzimai acho aripo pasaidi ipo panenge aripo pasaidi madzimai acho ndo mawari vachigadzirisa heti patirinoda pandovaziva ka ichatsvaga kuti pana maconstable nemasergeant mainspector akaita sei vanoshanda triloni tinotenda headmaster nyaya iyo yamaoko menyu hanzi endai munoita sei munoripota kuitira kuti mapurisa vaite basa. Zimbabwe ndirimo makadibe kufamba makadibe kupfapfadza dziri kuitika matimba nawose nyika ino nyaya ndoda kupinda panguva ino mukoma kepi paka Epworth Egerton Park Epworth Egerton Park musati matsudzura tawirirana kuti vabereki vekutriloni ngavaende kunoripota nyaya yekumapurisa. Endai nenyaya yekumapurisa munhu 1 ari kukonzera kuti vana vadzidze vachitonhorwa. Right. Munhu 1 ari kukonzera kuti vana vanogona kudonererwa nemidhuri iri pachikoro. Munhu 1 ari kukonzera kuti mvura ikanaya vana vachitodzokera kumba vasina pokudzidzira nenyaya yezvinhu zvakaitwa nesimba revabereki nzvimbo yese munhu 1 obuda ari ega kuba. Ya, endai munoripota nyaya kumapurisa motiudza kuti mapurisa vati kudini. Iriko school committee fambidzani nemateenagers. 0713938538. Hello pa National FM. Hello. Hello. Yebo. Tereraika pa phone penyu kana yaita through handitika kwete kuterera pa radio 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello Bojo. Zviri kufamba ere? Zviri kufamba ndipate wana nyaya pa TZ station. Ndiani watiri kutaura naye? Innocent Abraham pa TZ station. Wachinzwa ere chekubhoera izvo? Chekubhoera chakanyanya natezora ngavaimire mwanadzo. Saka mukuwasha oita sei? Kuwasha zikanedza anondibata ndinomuratidza kwaanonyatsoitirwa dhiri rake mudhara. Idhiri reiroro? Handimukwasha uda kuti mukadzi wake adzoke padheni here mudhara. Mukuwasha ari kuda mudzimai wake but mudzimai akatoroorwa kauyu. Vanozodzoka vachimukumbira regerero mukwasha mudhara. Asi pane kwamunoziva? Inini wacho ndine kwandoziva mudhara. Aiwa tinotenda waita basa ngomutsa vaviri vatatu. Regai ndimutse amai wangu vari pamusiwapo ndobva ndazomutsa timu riri pabhikibhiki apo. Baba cheche naamai cheche mudhara mundo muri seiko parise pamazova apo ndi Innocent. Aiwa tinotenda waita basa Innocent. Panongoperera gomo paya pane nzvimbo iripo iri kuchema nemadrivers kuti izvo vanhu motokari dzimwe dziri kubuda chinorora musango dzimwe dzichibheuka mushure mekuti ivo vari kutoona kuti izvo kwanzi izvo pavari kubvunza madhiraivha vari kunzi izvo pasi pari kunzi pakachirwa nemakorokosa saka rodhi iri kukanganisa kwayaita. Asi vati vakataura nekanzuro yemushurugwe iri kuti harisi basa redu ibasa rezinaya. Pakatopiwa zita pakunzi pabhucha nekudonha kuita mota ipapo nekufa vanhu kuita vanhu ipapo utirekwa apaonekwe nenyaya kuti pakakanganisika pasi asi kuri kunzi nzvimbo mbiri dzakateerana mahamsi ari mutara akateerana uchibva pane imwe unobva wapinda pane imwe saka mota dzinosvika dzichirorera pasi asi muri mutara. Regai katiedze kubata minista vanoona kanezvetransport and infrastructure development baba Mona tivabvunze kuti nyaya iyi yakasvika munzeve dzavo here nokuda kwekuti baba Isabel tarisai muone basa riri kubatwa neSecond Republic. Chokwadi. Tarisai muone kugadzirwa kuti marodzi kana pane panoda agent attention baba Mona ngavatongomhanyisa timu ipapo kuti vanogadzira nokuti hatidika kunzwa kuti pane munhu adona akuvara kana kuti afa kubudikidza netsaona kukanganisika nemugwagwa. Kukona nzvimbo yakupiwa zita rinoenderana nekufa kwevanhu. Hazviiti. Right, ndichava zvakare nenyaya
yemumwe mubatsiri ari mukati meguta reHarare. Vanhu vari kuchema vachiti kana kunobatsirwa ikoko kwanza anosvika achiti pavanhu vese vakuzobatsirwa panapa aripo here kamubatsirwa kwanhengi. Kana ukabatsirwa kwanhengi enda apa nokuti wakatoromba. Kana ukakubatsirwa ikoko wakaromba enda apa. Uyezve patorino kurohwa kwevanhu ivavo vakamubatsirwa nzvimbo iyi. Ipapo ndakachitaura seri munhu pachirohero pabhodhero pasi inzi Satani anakachidzi Satani ndomumwe mubatsiri uyoyo asi zviri kutaurika kune imwe nzvimbo. Saka vanhu vakudi dzimwe dzenguva ukasvika ipapo ukotaka kunzi wakaromba kana ukambonewanika munhu achanzwisa handashandikapiwa hapana chitika kwandiri ndiri kungonzi ndakaromba. So inyaya dziri kumangwana. Ya pakaipa paita munango pantedo. Halo pa National FM. Halo Mgoma Kanyemba. Mamuka sei? Tamuka sei baba. Tamuka kana mamuka ndiani weduyu? Tinaitwa baba kupakwashe pamutare apa. Kuri seiko kumakomoyo nhasi? Kumakomoyo kuri kudakara komene. Tinotenda machinzwa chatsudzurwa nababa Isabero ichi. Mukwasha ngangosiyana nazo izvo aite muvhoni. Asi kokungoudzwa pachena kuti handichakude pane kuti mudzimai anongobva pamba achiti ndiri kuenda kumba kwavabereki wotoenda kunororwa. Ndokusatodiwa kwacho ikokuku kana munhu atororwa kuna kuti handichatodiwi. Saka mukwasha upiwa mari yake? Mukwasha ngapuwe mari yake aite zvimweni. Alright, mutsai vaviri vatatu kwamutare uko. Ndinomutsara vakomana vandinoshanda navo panapa anoti Tindo Tomu nakufandanda. Ehe. Nemukadzi wangu wanasiya pano pachikanga paSt Joseph apa nchiti amai mwana amai vakupakwashe. Right. Kunyasha. Ndinotenda hangu. Maita basa kumakomoyo kwamutare. Paka masvingo. Chekumasvingo chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe nyaya dzese kana wakanganisirwa mutemo une nyika ine mutemo enda unomangara enda unoripota. Yebo. Muno muZimbabwe akanganisirwa anoenda kumapurisa. Mapurisa ndiwo vanonyora matsamba yekuti nyaya ende kumberi kunosvika inosvika kukote haina painoenda kukote isina kudarika nekumapurisa. Ndiwo vanonobata munhu kana watadzirwa. Ukatadzirwa ukabata wega newe utori musungwa watonga wega. Pana patinosulogana yekuti tisaita sei tisatonga tega. Muri yeZimbabwe kune mwanakadzi akaenda ari kufungidzirwa kuti ane pamba paakaba mari inokwana kuita 35 years kumasvingo. Aba mari iyi vakamuona vakamuziva. Amai vakabirwa vanhu iyi vane vakomana vaviri vanofudza mombe pamba pavo ende ivo vane shopu. Asi mari yaenda kubiwa kushopu yakabiwa kumba. Yabiwa kudaro amai vakakobuda straight. Hamai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jekesa msutu, he kumagunde, kufamba uko. Vakananga kuenda kupi? Kumba. Mwana uyo aichengetwa na mbuya, aigara na mbuya vake. Ndobva vaenda pamba. Vasvika pamba zvikanzi mbuya nengi. Atidi kuda zvemangano kana mafanisi. Zvamakadzidzisa mwana. Musukuru wenyu zvakukonzeresa. Dambo ranga imimi. Ndimi musikarangi mwana, kana kuti ndimi makadzidzisa mwana. Vakaenda navakomana vavo vaviri tu vanofudza mombe. Ndokutaka kupfapfedza mai vane shamu. Ndokutaka kurova mai vane shamu. Vakomana vave ndovenzi tema ishamu ikapera mondipa imwe. Vachirova mai kusvika mai vachitasa. Kusvikira mai vafa. Baba Isabero. Munhu gogo ava vakarohwa kusvikira vafa. Nokuda kwemhosva iri kupomerwa musukuru wavo kuti aba mari. Kana tasvika pamuri yeZimbabwe ndine vakomana vandinopa sando nemadzimai acho. ZRP Zimbabwe Republic Police. Ndakakuudza kuti kana vakamira avaiti maminutes vasina kukwiridzira bhurukwa trousers kurigadzirisa kungorigadzirisa zvine kuti radzika rinongogadzirisa kuratidza chiremerera rine uremu rinofanira kugara riri panzvimbo. Paka vasvikira amai vaniri kutaura nemaoko emapurisa vakabatwa. Munhu asati ndikwa na postmortem. Kufa munhu achirohwa neshama achinzi ndiri kukuranga nenyaya yemhosva yemuzukuru wako akaba. Iwewe ndiwo usingagoni kurayira muzukuru. Saka ndirange iwe mubereki wacho. Vakafa 67 years.
vanga vane umboho here hwekuti muzukuru wagogo ava ndiye akanoba mari? Ndiye amboonekwa ende tinomuziva, saka ndiye aba. ndiye aba. Lekezani tikachachanda mbuya wacho mukoma KB, kunyangwe ari iye matongerwo akaita nyaya yendiwo here. 1 2 akabirwa ndiye anofanira kutongera. Konyika ino ikati angoitirwa chinhu anofanira kutonga yega, tinoenda kupi? Ndosaka pane mutemo baba Isabel. Ndosaka pane mutemo. Enda unomhangara ndabirwa mari yangu yemutemo oita basa. Vanokubvunza kuti pane here wari kufungidzira. Ndiri kufungidzira bhosho. Kana wakufungidzira vane maitiro avo zvakare. Yes. Vanoita tsvakurudzo, vanoita ma-investigations. Ndosaka vakaenda kuchikoro vanhu ava. Ehe kaka. Vakakusvikira newe dzimwe dzenguva hana yekuenda kuudza kuti bhedha ndigari ndataura. Vamwe vacho varipo ipapo vari kusisa ipapo. Tindimurani. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba dziri kuitika matima nose nyika ino. Mukoma KB mukabuda mukasvika pachitubu. Glenora. Right. Unofamba nerodhi uchienda akakwanisa kupesana mota. Amalinda. Ipo paya pakabridge kaya. Pari kugadzirwa rimwe bridge rekuti mota dzinyatsofamba. Mukoma KB kana mazogara vakomana vari kuita basa vari pamusoro pakapedzwa paya kamwe kasungirirwa pawaya iri kuvakwa iri pamusoro nati vakomana munoteerera maredhiyo mangari zvokanzi ndikuti chinyatsobata chemuti tikasakarisa maredhiyo aya netiweki inenge iripo kwanzi isusu pachedu nevakomana vari kuvaka bridge paya tiri kukumbira road show yedu tega pambudzi interchange vari kuda vese ndopa ipapa zvokanzizwa tiri kuda hedu isusu road show yedu tega because zvatiri kuwaka panapa zvakakosha vanhu vari kunonoka mabasa saka zvatiri kuita panapa tinoda kuti zviite chazvo takabata chimuti chimhanyirapo ndiri kungoti sando mukoma KB tinotenda avakomana vari kuvaka paya sando dzavo ende basa racho vari kuita zvechokwadi kuke national FM aiwa avapedze kuva vanopedza basa 0713938538 0713938538 hallo pa National FM. Hello Bojo. Hallo kuri seiko muri tei. Kunoko kuri kuri seiko kwa muri. Bakalaka kuti impakwe kumazingo leka Mutirikwi. Ndiye kuleki Mutirikwi? Mukudana pastor zimsai kuleki Mutirikwi. Tinotenda kuri seiko nasi. Bakalaka ichoko zapo izeto atezara vari bijire varatano. Vanatezvara voita sei? Mambo inokozosvika zvipama zavo please kyakopera some please abe zvinhu zvese everything vodzosera zvinhu zvese kumukwasha zvinhu zvese kumukwasha ndo udyire udyire uri pachena saka muri kufunga kuti vari kuita mari nemwanasikana wavo? Naiye munaye futi apinda virus dzatangwa namai avo apinda virus ingomutsai vaviri vatatu tinzwi kuleki Mutirikwi uko. Ndinomusa chimufana zangu chiri pamberi wapa chiripo akakopela kablizi kakopela kaochukwa kabita kwanauma limufana wako ari panapa pazvinisa ari pamuchakata pamoromapo matiri leka Mutirikwi. Aiwa maita basa newe Bojo Ngora, God bless you. Uramno kadera marova. Thank you so very much tinotenda.